Nyanga idzi ndoza ndinotumidzirisa zvino. Ukatiza murume chete ndakutumidzira. Kamurume kanu kanosvika kana kwasviba kanogona kuita akachiita zvinhu zvako. Mishonga yangu inobva kuMarawi. Anenge abirwa uyai kuno, anenge achirwara uyai kuno. Izvi ndo chiri kuburitsa chikwambo chiri kuburitsa vanhu kuti vawane ndirapa. Ini ndinoita zvemishonga. Ngozi chaiyo ndinobvisa. Right, welcome Zimbabwe. We are Manas Chibanda Media. We report as it is. Thank you so much Zimbabwe for watching. Today tavinga sekuru kafera zvakare kuno kuprazi kwavanogara. Kwavanombori neimwe imba futi yekurapira. Sekuru kafera makadi. Tripo kachani mimi. Isusu tiri right munorapira vanhu pangani kwenini? Ndinorapira kuchitungwisa. Ndopa kuchitungwisa ndorapira kuno. Kuno kundo kwandinonyanya kumborapira maningi. Kuno kutatisika kuzieka sekuru kune mishonga. Kuno kutatisika kuzieka tatongosvika nhasi ndobva tatoona kuti ai kaka ko sekuru havasi kubatika kuchitungwisa vanombowanika futi kuprazi. So kuno kuprazi muchibatsira vanhu vakaita sevapi? Kuno ndinobatsira vanhu vanenge vabirwa, vanenge vachirwara, vane cancer, vose ndinobatsira kuno. Alright. Kuno kuine ndashamisika weimi muchisvika kuno. Ndanzingavungire kuti mungauye kuno. Asi kuno ndo kwandinorapira, ndo kwandinoitira basa rangu. Munoona panapa ndo pamusha pangu. Asi madzimai angu ndikuno kundauya newani. Ndo wandinorapa naye ndinaye. Madzimai angu, muri yangu yose ndikuchitungwisa. Asi kuno ndo kwatinorapira vanhu zvakanyanya nekuti mishonga yangu iri kuno kudondo. So mishonga yose ndakatoiuya kundauya iri kuno andiuye nayo kubva kuchitungwisa. Ndosvika kuno njiwana iri kuno futi. Alright. Kana muchiti munosvika iri kuno muri kureva kuti kuno kuinouya nei? Inotevera. Handitakure mishonga. Inotevera yoga kuuya kuno. Nechi ine bhazi ini ndinoita zvemishonga. Ndinotakurisa nezvinhu zvangu. Sainoya neMarawi. Izvi ndakabva kuMarawi. Alright. Zvese zvinosvikirawo kuno ndo yachitora chindisa kuchitungisa. Ko chine mvere icho chandiri kuona sekuru chii? Izvi ndo chiri kuburitsa chikwambo chiri kuburitsa vanhu kuti vawane ndirapa. Alright. Saka icho ndo chinoburitsa chikwambo. Asi icho hachisiri icho chikwambo. Alright. Ndo mishonga yangu inoburitsa chikwambo. Kuti ndigadzire munhu kuromba kudii zvese. Kana pasina ichi handina chandinorombesa. Alright. Hazvibudi. Alright. Kasi usambungoti nini kana ndati uya urombe. Woti ndoda kuromba ndiri kuSouth Africa, ndoda kuromba ndiri kuEgypt. Hakuna ichi kana chisipo icha urombe. Saka ndo chinonzi chisekuru. Ichi chinorombeswa ichi. Ichi ndichimazangwa. Chimazangwa? Ichi chimazangwa. Mutundu waturuka ichi. Alright. Senemu yacho ndi mutundu waturuka. Zvinenge zvazvo kuti munge kuzvinzura muri yeZimbabwe. So sekuru kafera hatisi kuda kudisturba basa renyu. Tiri kuona pano pane vanhu vakaungana vanenge vakuvingai. Handizi kuti munoshanda mese here kana kuti vanenge varapwa vauya vakagara uku. Tingazive kuti kwemi vakagara uku zvakamira sei? Marwadzo. Varapwa? Sekuru kafera ava varapwa venyu here? Uyu akauya achigwara. Stereka asingamwe mushe. Yachimborasika pfungwa. Asi zvino akuziva. Anotaura woga taura. Ndizvo sekuru ndava kundibra mushe sekuru saka muriko. Mamuchirwara here? Makabva kupi? Kumasvingo. Mabva kumasvingo? Ndo pamauya kuzorapwa kunoku. Samase? Ndazvazviri nani manje. Saka munotarisira kubuda rini? Muchipatara kamunoma handiri mauya kuchipatara kwasekuru kafera. Saka munotarisira kubuda rini? Nhasi kana mangwana? Kana kuti makambomirira kuzonzwa kuti muchabuda rini? Ndakamira kuna sekuru kuti ndobuda rini muchipatara. Ndikakumbira kuramba ndichibvunza vanhu venyu varapwa venyu sekuru kana mavunzei varipo. Kumadha nyaya yenyu ndeyei? Nyaya yangu ndakauya pasekuru panochirwara nemakumbo. Alright. Ndisingagone kana kufamba ndakawiswa nevabereki vangu. Ndakafamba nofunga nzvimbo dzakawanda.
muchitsvaga kubatsirwa ndichitsvaga rubatsiro ndikashaya ndopa ndakazonzwa kuti kuna sekuru Kafera kuunity J. Alright. Ndabva ndatsvaga namba dzasekuru Kafera ndikafonera sekuru Kafera sekuru akanditi uya ndikubatsire muzukuru. Alright. Ndakaenda kwasekuru Kafera pasekuru nofunga ndakasvika muswa 11 November ndisingakwanise kana ndichitoita zvokuisa mvura dzekugeza ndichisimudzwa kuiswa mutoilet kuti ndigeze. Saka iyo zvinoma kusimuka here? Pari zvino ndakusimuka ndimbokusimukira imbona simuka tingangodoti ndakugona kana kudzana chaiko ndakutodzana kufamba zvakanaka chaizvo. Aiwa sekuru akandibatsira ndoda kungotenga wangu. Aiwa zvinotenda. Ondatofunga kuti pamwe tatinyepera munosimuka musingasi. Aiwa ndakufamba kugiya pasi chaipo zvana ndisingambokwanise kana. Sa makabva kupi? Ndakabva kwaMutare. Kwamutare ndanzwa kuti ndiwasindanzwa kutaura kwacho. Ndakabva kwaMutare kukocha kwaMarani. Zvacho zvino Zvokuti chero pandakafonera vabereki kuti ndakufamba. Vakashamisika zveshu. Saka muri kubuda rini? Makauya rini? Mane mazuva kana kuti? Pari zvino ndangonzi izvoni chimbomirai kwewiki. Nasekuru Alright. Ndomboenda ndozodzoka hangu. Aiwa ndoda kutenda kuna sekuru ari kubata basa guru chaizvo. Tinotenda. Regai tienderere mberi muri yeZimbabwe. Toda kuziva futi kuna madha vari pamberi. Kana vanenge vakasununguka vasina havo kusununguka kutaura kuti vavingei kana kuti vaita sei aiwa zvimanikidzwe. Ikodzero dzenyu kunge mushtaura kuti ndoda kutaura kana kuti handisi kuda kutaura. Kune vari pamberi, madha vari pamberi futi. Yenyu yanga iri nyaya yei madha? Ndakauyawo ndichitsvaga mbereko yakanga yanetsa musha chaiwo wakanga wakutoparara nekuti murume aigara achitopopota mumba. Ndopa ndakazonzwawo sekuru vachidedzerwa paredhiyo ndopa ndakafona vakatouyawo ndikubatsire muzukuru asiko zvino ndoda kutenda ndatova nevana vaviri. Saka mama uya kuzotenda matova nevana vaviri kuroti makatoziva sekuru kudhara handiti? Notenda. Saka mane vana vaviri varudzi? Mukomana nemusikana. Zvinokudzwa. Saka vana vari kupi nhasi? Havana kuuya? Muna uya navo? Handina kuuya navo. Alright. Aiwa tinozvitenda. Toda kutenda zvikuru. Mukoma wangu muri kuseri uko? Ndinotenda hangu kubva muna sekuru. Haina ndirifambi stereki yanga yakafurikidza. Handiri munhu aingoti panongoona madhirezi ndakazenge ndabatiswa hangu ndikabata rukawo. Saka ndatisingachakwanisi. Alright, mukoma za muri kuti makaona kuti chifambi chamuri kuita hachina kukodzera mukati ayo. Ngaitione mudhara. Handisingachatofambi ndakutogadzirwa zvakafurikidza but ndinotenda sekuru akazoita ndiwane ndii. Alright, saka muri kuti maita chifambi ndokubva chifambi chazokupinza pakaoma. Ndozvamuri kutaura. Ndobva chandipinza pakaoma ndandisingachakwanisi kana kufamba chaiko kuti ndifambe leo. Mamaita sei mudhara? Mamagadzirwa? Ndandagadzirwa. Mamaite mudhara ka? Alright. So now zvamira sei? Zvamanje zvanani. Zvanani. Sandanyazokupedzerwa ka. Hamusati manyatsopedzerwa, munopedzerwa rini? Hamusati maziya? Vakanditambira ndikuda kutsvagira mushonga kuti ndapedza ndinoindodzokera. Sekuru Kafera chite mugadzirire mwana anofaka makamutarisa. Ngomana uyu, murume uyu. Anga ari munhu akabatwa nerukawo. Worukawo? Runyoka. Vamwe vanoziva kuti runyoka. Saka runyoka uyu. Iye zvinezvi ndave ne 3 months naye. Alright. Asi akuenda kudzokera. Anogara kuUrungwe. Alright. Saka munhu akudi akufamba. Dumbu rake ranga rakazvimba. Vakomana musazodaro, vakomana siyai chifambi. Saka munoto admitewo vanhu kwenguva yakareba 3 months. 3 months. Chikafu ndinacho. Zvese ndinazvo. Alright, tamboona chingwa zvinhu zvamunotaridza kuti munenge. Chingwa tavavigira izvozvi. Chavo. Zvose chikafu munenge muchiwapa mahara. Dzinovapa mahara. Vanobhadhara mari yechikafu. Ndikubvunza kuti vanobhadhara mari yechikafu here kana kuti? Vabhadhari. Vanodya, vanodzokera, vanodya pavanodira. Handivaendise kubasa ndinenge ndichivarapa chete. Aiwa tinotenda sekuru Kafera nekuda kwenguva dzedu. Tichangokumbira 1. Mukoma regai ndingonongedza mukoma vari kuseri kwava. Imimi. Ndinoda kuziva kuti yenyaya yakamira sei kana kuti yanga yakamira sei? Ndinokumbirawo ndakabiwa mombe dzangu 3. Right? Kwamutare. Vakaita 2 months. Vanozonda kuna sekuru Kafera. Alright. Vanonogadzirwa. Vadzauya mombe idzi dzakadzoka mombe dzangu. Dzakadzoka nani? Dzakadzoka dzega. Dzichifamba dzega? Dzega. Saka totenda kuna sekuru Kafera. Saka dzakabiwa, muri mukufungidzira dzakabiwa here kana kuti dzakarasika? Dzakabiwa. Alright. Chii chinokuudzai kuti dzakabiwa? Padanga pakamira sei? Chii chaitika padanga kuti mufunge kuti dzakabiwa? Vakapazwa.
Alright. Vazotora dzimwe dzozosara dzimwe. Oh, shame. Saka dzimombe dzenyu dzatova kukumba right now. Dzatokumba. Saka mauya kuzodi kuzoita dzimwe chirongwa kana kuzotenda ini. Kuzotenda sekukaferi kuti makaita basa. Wow. Kudza chezvo. Alright. Saka kwakadikwa mutare. Right. Kuri right anditi. Aiwa zvinotendwa. Sekuru kafera tiri kuona mune vanhu vamunoshanda navo tikuona boys. Saka vakomana vanoshanda basa rei? Vakomana ava ndio vanondibatsira pamishonga. Alright. Uyo anopwitidzira vanhu kunatirisa. Kana vanhu vanetsa kana ini ndidzipo vanouya kuno vovaitisa mishonga yacho nekuti isusu ukutenga chirapa vamwe kuchitungwisa asi kuno kuti norapa futi. Saka vakomana ava uyu anopwitidzira vanhu uyu ndiye anonotora mishonga achipa vanhu kuti vanwe vadii. Saka ivava vakomana ndagara navo. Sekuru tikade kuziva pamati uyu anotsvaga mishonga wekupwitidzira. Mishonga vakomana vakaziva semishonga. Mishonga iyi ndi ndio varatidza kuti enda munochera mishonga pakati. Alright. Enda mukatora mishonga pakati. Alright. Saka vakomana ava vave mubasa iroro. Vakuziya mishonga yacho. Alright. Ndachifungidzira kuti maybe vanhu zvatova mumamuri sekuziva kwamunoita mishonga. Aiwa. Alright. Vanhu vangu vandinotuma. Vamunotuma kuti ndanotsvagira mishonga pakati. Alright. Saka apa hamuna dambudziko nawo pakushanda kwamunoita. Ndina dambudziko. Munhu anozonochera mishonga usiku wakafanana. Aiwa ndinovarayira kuti ndanotora wakati. Usanotora usiriwo. Alright. Alright, saka chimbotitsanangurirai panyaya yekuromba. Ndingadodzoka mbijana ndikakudzosei kumashure sekuru. Asi ndoda kumbonzwa panyaya yekuromba. Kuromba mzukuru. Kuromba unoda kuromba uri pandiri. Usafunga kuti kuromba ndingakurombese pafoni. Alright. Mukanzwa munhu achitauriwa nzi isa mari pafoni urombe iwe usina kusvika pandiri azviite. Kana uchida kuromba ndinokugadzira wauya pandiri ndokuita 3 days 4 days uri pandiri ndichikugezesa ndichikutemerera. Saka ichi ndo chaunobata. Alright. Wabata ichi ndo chichakupa kuti iwewe tabvumirana here nekuromba kwacho. Alright. Pane pamwe patinoenda pasingataurwe. Tonosvika ikoko toona kuti iwewe shuwa wabvumira ndakukupa mishonga yangu. Saka kana muchiti munhu abvumirwa kureva kuti pane here vamwe vanhu vekuti vanogona kutorambwa nekuromba? Vanorambwa vakawanda nekuti mumusha macho munenge tipwa nguva mune imwe mwenye mungozi mune umwe munhu akanga akaromba futi. Kana asina kugezwa iyeye munhu akwanise kuromba achitora mari. Alright. Aiwa tinotenda toda kutenda mhuri yeZimbabwe. Hatidi kunyanya kukupedzerai nguva. Ngoma yekupwititidza ndo ava vakava vari kupwititidza. Mune muchipwititidza chimbo? Kupwititidza mishonga inomixwa yopwititidzwa kuti mamhepo atize kuti zvese zvipe zvakaita. Alright. So sekuru tinoda kudzoka futi panyaya yekuromba because panyaya yekuromba panenge panogara pachibvunzwa nevanhu vakawanda stereke. Vamwe vanozotanza toda kutanga tauya hanzi ndoda kutanga ndaromba kana ndazoita mari then ndochizokupai mari iya munenge machacha. Hanzi zvinoita here? Inini pakuromba handikwanise kuzopiwa mari nemunhu yandachacha iyi. Ini ndinoti tsvanga mari yako ndinobvira pa 2500 1500 ndosvika pa 500 yako. Tsvanga mari yako uye nayo. Kana wauya nayo tikaita zvokuromba kana zvaramba. Asi ini ndinenge ndadi ndakugadzirira zvinhu zvacho. Pane zvinotomboramba wope vamwe vanonokanganisa. Vanonokanganisa. Saka handisi ini ndine musvo. Ndiye anenge azvikanganisira wega. Alright. So mishonga yenyu yakazouya here? Takambobva panapa last time muchitaura kuti aya pane mishonga yangu isati yapo. Mishonga yangu yakasvika imwe yakasvika. Alright. Inini kandai ndiri kuMalawi. But ndakamizwa kuti chirega titumidzire mishonga iuyi. Mishonga yangu yakauya. Handisina mishonga yandisina iye zvino. Asi inini pane vamwe vari kuti tisu vana sekuru kafira. Ipapo apo shuwa kana ukabirwa mari yako rega kutamba nini ndizvako unenge wabirwa wega. Alright. So sekuru kafira vari kuti
kana muchida kubata Sekuru Kafera chaivo tsvagai nhamba dziri idzo chaidzo sedzinobuda pavidhiyo yatiri kukupai izvozvi. Nhamba dzamuri kuona dziri kubuda pavidhiyo ndo nhamba dzaSekuru Kafera. Munokwanisa kutaura navo, munyatsonzwanana navo kana uchida unyatsopruvha. Ndomunga voice raSekuru Kafera munonyatsorinzwa. Vakakudaira pafoni unonyatsonzwa kuti ndiSekuru Kafera vadaira. Saka hanzi musabirwe mari. Thank you so much Sekuru Kafera. Varapwa vaSekuru Kafera. Tino urombo kuti atambisa nguva yenyu maifana kunge marapwa. Muchita zvamunenge muchita asi tangoti chirege tisvike. So Sekuru Kafera mashoko enyu mungade kutaura kumhuri yeZimbabwe maererano nevanoda kurapwa, vanoda kurombeswa, vanoda kubviswa munyama, vanoda kuti zvinhu zvavo zvivafambire. Ngozi chaiyo ndinobvisa. Hapana chandisingabvise. Mbavha ikama ikanonoka. Ikaita 14 days inobva yafa. Inini ndinokumbira kuvanhu veZimbabwe kuti anenge abirwa uyai kuno, anenge achirwara uyai kuno. Inini ndinoyamura vanhu vakawanda. Madzimai angu ndinawo. So munorapa vanhu vangasvika vangani pazuva? Pazuva yezvino izvi ndiri kurapa mazuva ano ndiri kurapa 95 150. Alright. Handina munhu wandinorapa ndisinganyori. Munhu wese wandinonyora ndinonyora. Ndina secretary wangu, mukadzi wangu anotonyora daily. Saka zvino izvi ndauya nemukadzi wangu mudiki. Ndo mukadzi wenyu mudiki here? Ndiye mudiki. Ndiye latest. Aiwa atafara kuti takuona. Ndo mudiki. Ndiye mudiki wacho yeyi. Wekupedzisira. Ane 19 years ari kuchema shuwa ari kugara neni yeyi. Andikusiye pose pandiri. Chawini. Aiwa tinotenda chaizvo. Ndiyangura naye mwene mose kuvari muno muZimbabwe. Inini ndichokamara uku mushinji. But kuno shuwa Mwari akandikomborera plus ndakapiwa nehurumende yeZimbabwe. Ndava Mnangagwa vose vanondiona kuti ndiriko. Ndinotenda kwavarivo ngavatibatsire vandipe matrakita mhuri yangu yawanda. Ndine vakadzi vakawanda vanhu. Mune vana vangani Sekuru? Vana 85. Saka ndiri kukumbira kuti vauise matrakita ndirima ona ipose apo ndinorima kuplazu. Mungada matora mavideo mchivaratidza. Aya tinovaratidza Sekuru. Sure. Tinovaratidza. Kwese isusu takuona zvedu vanga vari panapa muri kurima. So vari kuti kuna president vaona mukana wekuti message isvike kwavari. Vari kuti aiwa tipewo matractor tichikumbira mari asi tikumbira matractor ekurimisa tikumbira zvirauriso kwete howe. Aiwa tinoda kuzvitenda zvikuru. Tinoda kuzvitenda. Ko ndaona kunge pane vakamira avo ndiani? Kamurume aka. Ndikakuno kuplazi. Alright. Kamurume aka kanu kanokosha. Kana kwasviba kanogona kuita akachiita zvinhu zvangu. Mishonga yangu inobva kuMarawi. Muri kuona ichi zvinoshanda zvese ichi napururu wacho. Alright. Mugai akuru ndo vanoshanda vose. Saka ndo zvinhu zvangu zvandinoshandisa. Munoona izvi ndizvavo zvese zvavanoshandisa izvi. Zvinge vari vachishandira kuma? Ndinoita mashiripiti. Alright. Kana ndikada kutumidzira ichochi ndinotumidzira. Chabwino. Ko meni inobva papa. Iye zvino izvi. Kana tichigadzira. Zvana meni. Vana meni hatigadzire nguva ino. Meni iye zvino izvi. Yakapfuura kuti tigadzire nguva yacho. Tinotanga tagadzira zvinhu zvedu. Iye zvino takungogadzira zvokuteya chete kuti isabvike patiri. Alright. Saka meni inotori time yainogadzirwa, ingogadzirwa nguva dzese. Kana. Ine nguva yayo. Inogadzirwa nguva dzipi Sekuru? Inogadzirwa pa mwedzi isati mvura isati yanaya. Alright. Vanhu voda kunonaya naya time inenge yakuita rainy season. Alright. Wonderful. Nenyanga, kunyanga dzino dziri zichita basa. Nyanga idzi ndo dzandinotumidzirisa zvinhu. Ndikada kukutumidzira kuti ndakukutumidzira. Ndikatora mshonga yangu. Ndikatora mshonga yangu pamota. Izvozvi ndikagadzira. Ndikanongedzera kuti ndai kwakati. Inobva yaenda. Yonoita basa ramaituma. Saka ini ndinoda kuti vakadzi nevarume vagare vasingarambani. Shuwa kuti mukadzi awanikwa tuta nhumbi aita
akatuta nhumbi akaenda murume wako akauya kwandiri inini handisi kutamba newe vanhu vanogara kana kuti 14 years kana 7 years ukatiza murume chete ndakutumidzira kuti iwewe enda ukamubweteka shuwa 2 days 3 days anenge adzokera kumba asi hazvimukuvadze zvake havati vanovati achiona zvinhu zvakawanda ndivava vachimuka vachimukwenya iwe muka udzokere kumba kwako chabwino aiwa tinotenda toda kutenda mesepanapa tinotenda ngatiomberei munofanirwa kusara zvanaka munovaudza kuti tinodya zvinhu zvatinoda kuno aiwa kwezi munodyisa madrinks edu aripo ndinokunomwa maheusekumba kwasekuru tinotenda